Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, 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 gulepo pamsiwo. Hallelujah, unde ari pamsiwo. Živone soze kuguja, zino zireko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, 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 bunde o pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, bunde ari pamsiwo. Kwa zuwa ivatere, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chamunopiwa na Pastor Gift Rose peku North Zimbabwe Conference, the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete namufundisi Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nas tina Shailet Chakabveyo ari kutisira mu sign language. Mufundisi kwasai vatere. Vatere tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda uri kuredi atinayo nhasi. Ine musoro wenyaya unotiwo munhu akapondwa anomuka ngozi here. Muchikamu chapfuura tanga tichikurukura nechimiro chevakafa. Pakaita mibvunzo yakawanda yatakabata ipapo. Bati tangofunga kuti tisati tasiya hongu mufundisi Betera kuti manyanya mufundisi kudzoka. Isoro munozwa ndaida kutoti imi pamune muchigadzira zvidzidzo pasi. Mukubva maita ngezvinonzi asi munyika mazara kupondana here. Ngoza hamungagadzire chidzidzo. Ndatonzwa hangu musoro nyama matauro. Hamungagadzire chidzidzo pamwe chakananga vanhu 4 chete. Vakangopondwa. Because mukubva maita kunge tine dambudziko rekupondana munyika. Aiwa, chiri kuitika weza kuti chii? Pane mibvunzo inoramba ichibvunzwa nevateereri. Alright. Zvokuti pamunenge muchikurukura kana pafoni pamameseji avanotumira, unonyatsoona kuti mibvunzo yavo ndokwairi kubvawo. Alright. Saka utoona kuti kunyange takambozvikurukura pane imwe nguva, beta tizvitaure zvakare. Handizoti vamwe vane saka nhasi muri kuti chi munhu akapondwa anomuka ngozi. Kana munhu apondwa anomuka here ngozi kunorwisa vakamuponda. Alright. Ndo pane mubvunzo wedu. Thank you, Pastor. Saka tinde pana Genesis chapter 3 verse ya 15 kuenda pa 19. Genesis chapter 3 verse 15 kusvika pa 19. Right. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemukadzi, nepakati perudzi rwako nerudzi rwake. Irwo ruchapwanya musoro wako, newo chapwanya chitsitsinho charwo. Kumukadzi akati, ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nekutora mimba kwako. Uchabereka vana uchirwadziwa. Kuda kwako kuchava kumurume wako, iye uchava ishe wako. Kumunhu akati, zvawakateerera inzwi remukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudye. Zvino nyika yatukwa nemhosva yako. Uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose upenyu hwako. Ichakuberekera minzwa neutumbambera. Iwe uchadya miriwo yemusango. Uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako, kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva, uchadzokerazve kuguruva. Right. Panapa chimwe chiri kubuda pachina mufundisi. Yes. Ndechekuti chitema chine mubayiro. Chitema chine matuso anouya, chine makonsekwenses. Alright. Chitema chine zvachinobereka, kuberekera achiita. Okay. Now panapa tinosangana nevabereki vedu vekutanga Adam naEva. Vaiswa mumunda naMwari, vane mirayiro yavapiwa. Vanzi idyai izvi musadye. Ivo ndobva vafurirwa naSatani. Asvika panyoka
Because nyoka ndo rakaita svikiro rekutanga, by the way. Kuti handi chinonzi svikiroka, pane mweya unosvika. Yes, vakati mweya wakaipa. Apa pasina munhu atambofa. But Satani aida pekusvika kuti ataure nemunhu. Saka akashandisa nyoka, ndo mudziyo waakashandisa sesvikiro. Nenga rekuti vanhu vazofa akushandisa vazukuru, but apa kusati kwafiwa. Saka shungu ina Satani kusvikira vanhu, kusvika chete kuti ataure nevanhu. ndo pane appetite. Hazvina basa kuti sorry hameno chidzidzo chedu nini pamune mutaro paiva mafane ndichifunga zere kupepe kuti unogona kunzwanzi gudo rakasvika pachivanze rikataura nevanhu ishungu dzake bedzi dzekusvika vanhu unoziva kuti panovhiringa vanhu kuti vanhu havaverenge bhaibheri vanofunga kuti zvinhu zvaakuitika chimanje manje yeti pekutangisisa chaipo shura rekutanga inyoka yakagarwa naSatani ikataura. Saka mukore uno watiri kuzoona gudo rasvika richireva pfuma kana kuti richitaura nemadambudziko kuti makaponda munhu kana tiri kuda mukadzi nemombe isemugegeme iri kungotanga hapana basa kuti even imombe yemudanga iri kubhehevha fanifani chinhu waititaurei. Saka vanyengerwa kudaro vatyora mutemo Mwari anochiuya. But Mwari ari kuratidza Adamu naEvha kuti chitema chine matuso, chine maresults, chine makonsekwensi. Asi unoona passage inoburitsa rudo rwaMwari nekunaka kwake kumunhu. Anonyatsoratidza kuti chero watadza zvinofanira kuti uraswe uko, asi panotanga kupuwa tariro kumunhu. Apa papa chinzi nyoka ichazopwa nemakudini. Because ndo zvatanga kutaurwa naMwari. Munhu asati atomboudzwa kunzi uchaita hard labor kuti uzodya wozodzokera kuvhu, pano anotanga aisirwa pachena kuti zvamarasikirwa nazvo kuburikidza nekunyengera kwaSatani. Kristu paanouya munogona kuzvirikava. Ndo imwe hope inopuwa kumunhu. Saka pese patinouya kushoko raMwari rinofanira kukusiya wave netariro kana uchiridzisa tikuzviita here manje pastor kwatererenda tikuzviita here izvozvo matondipa challenge pamataura tiri kupa vanhu here avatariro ndova varirei kudzidza kwedu zvokuti kana zvichipotseka kutokundikana asi ndo zvazvinofanira kutove. In other words, hatifana kungosvika muno mutongoti vaenda kun'anga vaende kudenga zvopera zvakadaro. Panofana kuita tariro kuratidza munhu plani naMwari. Alright, pastor. Saka unoona manje kuti even nature payakasikwa naMwari inoshandiswa futi naMwari kupa tariro. Because pakapinda chitema ndo pakatanga mashizha kudona mumuti kusina rufu hapana mashizha aidona. Ndo pakatanga maruva kusvava. But ukatarisa musango manje pane nguva inodona mashizha, pane nguva inosvava maruva, asi pane nguva inozotungira mashizha, panoita pfumvudza. Saka kumbodona kwaanoita nepfumvudza kuuya kwayo zviri kuisira munhu pachena. Vanodawo kuverenga mubhuku reNature kuti kunyangwe maruva achidona isaine rufu nekunoora kwaanoita aenda pasi, asi pfumvudza painodzoka kurangaridza kuti chero tikambofa asi kumberi uko kune rumuko. Mwari zvakare chero rufu rusati rwauya munhu ari mupenyu, munhu akamborarama muchitema achisvotesa Mwari achitadzira Mwari, pane tariro yekusikwa patsva iri kugara ichiparidzwa munecha yekuti iwe zvauri izvozvo zvisinei kuti wakatadzira Mwari kusvika papi, hazvinei kuti hunhu hwako neupenyu hwako une mafaira mamwe usingadi kuti azikamwe nemhuri kana nevamwe, Mwari anogona kukuumba patsva ukatoita munhu kwaye, munhu mutsva. Inini ndowanzoona mafirimu emhuka anondinakidza kuti imwe nguva unoona dzichiratidzwa dziri mugame park mwe uswa hwaoma iri nguva yechirimo
uchinyatsoona dziri kutambura kuti dzirarame. Saka vanotora mafirimu aya vanozoburitsa mvura yakunaya. Uchiona mbizi dziya nemajirafu achinewo uswa uchitanga kuita saka kuti kakuita ikakako Mwari ane zvaari kutoparidza kuratidza kuti kunyange zvinhu zvambonodonha kudai muna Mwari panogona kuita kakutanga kacho kutanga pacho. Handitowazviona ndo message imwe yakasimba iri mupaseji iyi. Right. Pane chimwe zvakare chiri kudzidziswa naMwari papaseji iyoyo. Mwari anoti chitema chapinda oti nyika ndatuka. Atadza munhu Mwari anotuka nyika. Zvinorevei? Tsanangurai basi. Oti kutuka kwandaita ichameresa zvanga zvagara zvisipo. Hanzi minzwa neutumba. Handitowazviona ka zvakanga zvagara zvisina kuisiwa naMwari. Why? Because minzwa neutumba mbeva basa razvo ndeyekubvisa comfort kumunhu. Inorwadzisa munhu. Saka Mwari pakusika original muplani yake pakanga pasina kurwadziwa muupenyu hwemunhu. Pain. Yanga isimo. But Mwari akuti manje nekuda kwekutadza chitema chine zvachinokwezva. Saka zvimwe zvakwezva nechitema kubayiwa nekurwadziswa. Saka minzwa ika inogona kusangoguma iri minzwa literal yekungobaya mugumbo chete, asi imwe iri minzwa yezvinetswa zvinouya kuwana. In other words, in summary, tisingatsvage chakonzera now, but in summary, planet Earth inoyi zvinetswa ikonsequence yekuti munhu akatadza. Ukatarisa musi wasikwa Eva, Adhamu achimuka anoona maiwe zvitambo zvemukadzi zvakamira. Ndosaka akazoti woman, kureva kuti out of man wabva kwandiri. Achimumbundira. Paive nemufaro. Pakaita kufara kwakasimba achipemberera kuti ndakuteerera kwawaita. But chitema chapinda manje. Mwari oti kuna Adhamu, waita sei? Wadya here muti wandakati usadye? Adhamu anobva ati mukadzi wamakandii. Kumutendeka pakupomeranwa manje. Kumbundira kuya kwaita sei? Kwabva. Saka mukunongedzerana kunoitika mumichado nekupomerana ndo wakazokonzera kuti zvizodai. Chasakatinetsane chazoita kuti tete vabve kwamutare ndiye akaoma musoro achitiwo ndiwe chimboita kuna tete unorayirwa. Handizvoba, chitema ndo chinokonzeresa kushungurudzana mumba. Akuda pabata. Saka kunetsana kwese nekunetseka kuri kuita munhu zvese zvinhu zviri kukwezwa nechitema. Wapabataka. Saka Mwari pari kuti nyika ndatuka ichakuberekera minzwa neutumba mbeva. Ndozvaari kureva kuti nyika ndandakakusikai Adhamu kuti mugare nemufaro muchifara. Patiye zvino muchaona kuti baba nemwana vanomukirana, mukadzi nemurume vanomukirana. Handiti vazviona ka hama nehama vanomukirana. Chitema chiri kukonzeresa zvese izvozvo. Kwapo papa chinzi hanzi uchadya chii uchitambura. Ari kuti Mwari ndo chimwe futi imwe point iri kuuya yekuti iyo because munhu musi waasikwa akangonzi chikafu ichi akatosikwa mafruits but panapa Mwari akuti nyika ndaituka. Payanga ichingoti ukapepuka wowana chikafu chapo aichadaro. Yakuita seizvi. Yakumboita seinochiviga kuti ushande kutikitira uchiwane. Chine chiripo chinouya asi chakuuya nehard labor. Saka munhu anongomuka ndosaka uchinzwa soro munhu achizoti simba haidyi. Saka pakuda hard labor kuti munhu adye. Asi uri muhard labor imomo uchibayiwa neminzwa uchishungurudzwa futi. Handiti vazviona. Saka izvi ndo chitori chimiro chiripo. Ndo chimiro chiri pamusoro penyika. Ukatoona anodya pasina hard labor pane chitsotsi chaari kuita. Asi mufamba nemuzana wamai. Asi muhurongwa hwakazouya chitema chapinda panyika.
was mugove wedu paplanet Earth after entrance of sin kushanda kuti udye. Pastor, zvamataura izvi ndateerera. Right. Zvinei nechidzidzo chamunoda kutipa pastor, because matimimi munhu akapondwa anomuka ngozi here. Unoona kubatana hapana ndikuteerera pastor. Nasema tiri dono chiko mstudio. chirega tinzwe kapo katiko yatotangira pawabvunza. Toda kuti rambai muripo wateerera. Jesu anoda kuponesa iwe, ndizvo akakufira paKalvari, kuti zvivi zvako zviregererwe, uwane mukana weruponeso, denga nenyika zvese zvichapfuura, asi avo voga vanosarudza kuti ropa rake rivachenese, vachawana upenyu singaperi. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Usanyengerwe nezviro zvenyika, upfumi kana masimba enyika hazvingagari nokusingaperi. Jesu oga ndiye anorarama narindi, mweya yetsvina inodederawo, pakudanwa kwezita raJesu Ishe, ndiye ane simba kudenga nepasi, uchazofara ukamugamuchira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema
ukamufuratira. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Kana munhu akapondwa anomuka ngozi here? Taona muchikamu chapfuura patatichikurukura mufundisi kuti pakapinda chitema chakakoka madambudziko, Mwari akatuka nyika. Kutuka kwaakaita nyika zvinoreva kuti ichaburitsira munhu kutambudzika, kuti munhu azodye hunge afondoka nekushanda. Right. Handei pamberi kuna Genesis 4 vesi ya 9 kuenda pa15. Genesis 4 vesi 9 kusvika pa15. Right. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, uripiko Abheri muning'ina wako? Iye akati, handizive, ndini mufudzi wemuning'ina wangu Kaini. Akati, waiteiko? Inzwi reropa remuning'ina wako rinodanidzira kwandiri panyika. Zvino watukwa wadzingwa panyika. Iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romuning'ina wako paruoko rwako. Kana uchirima ivhu, haringakupe simba raro. Uchanzi mutizi nemudzungairi panyika. Ipapo Kaini akati kuna Jehovha, kurohwa kwangu kukuru handingakutakure. Tarirai mandidzinga nhasi panyika ino. Ndichanovanda pamberi penyu. Ndichava mutizi nemudzungairi panyika. Ani nani unondiwana uchandiuraya? Jehovha akati kwaari, naizvozvo ani nani unouraya Kaini? Achatsiviwa kanomwe. Jehovha ndokuisira Kaini chiratidzo kuti munhu anozomuwana arege kumuuraya. Right. Panapa tiri kusangana naKaini ari kuponda muning'ina wake Abheri. Yes. Aponda matsoka manje ndofunga. Right. Inyaya imwe chete. Now pavesi 10 Mwari pa10 paati waiteiko? Izwi ropa remuning'ina wako rinodaidzira kwandiri panyika. Iri kuisa pachena kuti Mwari akazviona. Yes. Takapadzidza akazviona. Vesi 11. Vesi 11. Zvino watukwa wadzingwa panyika. Right. Iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romunung'una wako paruoko rwako. Kaini mushure mekuponda Abheri akatukwa naMwari. Iye Kaini ndiye ndozvataura mubhaibheri. Right. Kuchapter 3 pakatadza Adhamu. Kwataverenga nyika ndo yakatukwa. Muchapter 3 Adhamu atadza. Mwari anoti nyika ndatuka. Pai akaberesa minzwa neutumba ichinzi tichadya cheziya. Right. Chapter 4 mati kudini. Kaini paaponda munhu. Mwari anotuka iye Kaini. Aponda. Saka pane chitema. But nyika iri kunzi futi panapa yatukwa futi. Right. Verenga verse 12. Verse 12. Kana uchirima ivhu haringakupe simba raro. Uchava mutizi nemudzungairi panyika. Right. Ku chapter 3 maybe tikadzokera unoverenga verse 17. Mfungwa ya Genesis 3. Genesis 3 verse 17. Kumunhu akati, zvawakateerera inzwi romukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira ndichitusa uje. Zvino nyika yatukwa nemhosva yako. Uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose upenyu hwako. Pakaita chitema, nyika yakatukwa. Ikanzi muchadya, asi kuti muwane munenge mashingaira mabuda sei. Ndizvozvo. Kuna Genesis 4 kwatadza Kaini aponda muning'ina wake. Ndobva anzi ndakutuka iwewe. Nyakuponda. Nekutuka kwandakuita. Uchashanda kuti udye sezviya zvatakataura kumashure. Asi washanda because ndakutuka. Because taitatonzi tinoshanda. But washanda nyika ichakunyima. Because hanzi ivhu haringakupe simba rako. Saka chitema pachakapinda ndo chakaunza hard labor. Thank you, I got that. Asi kuna aponda munhu. Even waita hard labor, nyika inokunyima.
inoita withdraw mari wadzacho. Handiti wakabaita inoti washanda paunofanira kugwa muchidimbuka iri kungoisa pachena kuti maprojects ako haabudiriri kunaponda Alright. Ndakukunzwa imani. Zvakudzoka right. Saka izvozvi ngazvigare zvakajeka vateereri kuti chitema chaAdhamu ko apa pastor ndoza pamwe munhu apo pamberi pari kunzi uchava mutizi nemudzunga iri panyika hakusi kutanda botswe munhu uyu makambonzwa vari kuti kutanda botswe rinoitika rinotaurwa mutsika dzechiwani but handizvo zviri kutaurwa naMwari munhu wekuti vanhu havachamugashiri saka akungodzunga ringonzi handori ari kuponda muningina but yabva ati vanhu manje vakazosangana nevanondiponda Mwari kana munhu akaponda hama yako haakutendere kuti umuponde ndosaka abva ati handindi vanozokuponda vanenge otherwise mungave kupondana saka mukaponderwa hama yenyu Mwari haati mune raisenzi rekuponda aponda hama yenyu ndosaka kunzi ndawisa maki pauto asi ngatibvei panapa zvakajeka kuti chitema chaAdhamu chakaunza hard labor kuti tidye kuponda munhu kunoti even paitwa hard labor nyika haikupi maprojects haabudiriri ndo mirayiro yakasetwa naMwari but pastor naivateereri pazvinombotaurika kwamunogara handiti vanhu vanotopondera vanhu kuti maprojects abudirire chikutotuma vanhu kuchekeresa kuti project ibude but muri kurero kuti vari kutorwisana ipapapa manjeka ndopari kuperera mavhesi ataerenga ndoparinobva rafira ipapa saka kana uchitsvaka kupondesa munhu kuti utore mhini yemunhu kubhizinesi rako ribudirire actually uri kutounza urongo hwokuti usabudirire zviri kuperera pamavhesi ipapapa saka usapondere munhu kuti ubudirire inini pandaikura manje unzwa nyaya dzemabhizinesi kunzi kwakati akazodai zvichiri kwere mazuva gatitobvunza vateereri kuti zvichiri kwere kumaraini kwenyu asi chitema hanzi hakuna chinyowani naSoromoni chitoramba chingodzokora ini munozopanonetsa zvimwe zvinhu handiwanzoda ungoti tingoti bhaibheri chete kazhinji munogara kuchindidzwa ndichiti munhu akasvika grade 7 bwezva ndinoendedza kufunga kuti kana wasvika grade 7 zvishoma zvataidzidza zviya wedza kugaya kuti ndikabvisa nzeve yemunhu neimwe ndengoi nekachiropa zvinei nekuswoti vanhu vatenge muchitoro uona pandikuedza ndikuedza kungofunga kuti basic kakungoziva kaya link iri papi hazvinei because kungonohodhaka zviri kudiwa nevanhu wototengesa ndokunohodha handitwazvodhaka but Satani manje kana usiri muna Mwari anokudyara pfungwa dzekuti hazviite kana usina kutoisa nzewe yacho handitwazvona sanzeve apa iri kuita sei because iwe ndorutogashira mari weirova patiwo wopa munhu correct change Satani zvaanoita manje anoita kuti ukaudzwa izvozvo ufunge kuti ndo zvinotoshanda handitwazvona saka kutya Mwari manje kana kuchinzi kuchenjeraka ndokunoita kuti urizinese zvauri kuriziva kuti nzeve yemunhu hainei nekumatransactions ukasatonovhura kushopu kwacho hakutengwi saka ndione mweni makiwo ovhura shopu yako wotonyora chibhakani nechimwe chipepa chinoratidza mapuraizi wobeka shuwa kuti vanhu havasi kuba kuita stokuti saka nzeve ndoenda kushaya kuti zviri kudii mari chinoita kuti ushaye kuti zviri kulinga papi kungwadzwa naMwari but kana munhu usinganabate Mwari unobhilivha n'anga nemazvikuru vachikutaura vateereri dai Mwari atibatsira zvimwe zvacho tanzwisisa kuti Mwari kana ari kuti ndo pari kufira maprojects iwe chirega kuita nharo kuti pakuponda ndo panosimuka maprojects famba henyu mberi kufundisa handei timbonoona umwe akaita project yake ikabudirira handei tinoona kuti akasvika papi Judges 9 verse 1-6 Vatongi chapter 9 verse 1-6 right. Zvino Abimeleki mwanakomana waJerubhaari wakaenda Shekemu kumadzisekuru ake akataurirana nawo uye nerudzi rwose rweimba yababa vamai vake akati, taurai henyu nevarume vose veShekemu vanzwe muti,
chinhu chakanaka ndechipiko kuti mubatwe ushe nemwanakomana vose vajerubhari vanosvika vanhu vana 40 kana mubatwe nemunhu mumwe here? Rangariraiwo kuti ini ndiri fupa renyu nenyama yenyu. Zvino madzikuru ake akataura mashoko aya ose pamusoro pake, varume veShekemu vachizvinzwa, mwoyo yavo ikada kuteera Abhimereki nekuti wakati hama yedu. Vakamupa mari yesivheri yakasvika mashekeri 40 yavakatora paimba yaBhaari Bhereti. Abhimereki akaripira varume vakaipa vasina hanya, ivo vakamuteera. Akaenda kumba kwababa vake paOfra, akauraya pabwe rimwe vana vababa vake, ivo vanakomana vaJerubhaari, vaive varume vane 40. Asi Jotamu mwanakomana worugotwe waJerubhaari wakapukunyuka nokuti wakanga avanda. Zvino varume vese veShekemu vakaungana pamwe chete nevose veimba yaMiro vakandoita Abhimereki mambo pamuongi weshongwe yakamiswa paShekemu. Uri kuona Abhimereki anga ari mwana waGidheoni. Alright, ndiye Jerubhaari. Yes. Okay. Mai vake pavakapuwa mwana uyu Abhimereki naGidheoni havana kugara naGidheoni. Vakadzokera kumusha kwavo ndokwanzi kuShekemu kuna nasekuru. Ndokwakakurira Abhimereki. Saka Gidheoni ndosaka ari kuti muri pfupa remapfupa angu azitanya nasekuru. Saka Abhimereki manje pakafa Gidheoni ndopakafunga kuti ndoita sei nekuti nditonge. Ndo project yakauya mumusoro make. Aida kutonga. But ndobva aona kuti kana tichiteera urongwa hwemumadzinza. Saka utungamiri unodiwa kana tichiteera urongwa hwemadzinza, ini ndiri kure zvachose. Wozanzi paine vamwe vakomana 70 vaifanira kutanga vapera vese kuti iye azoverengwa. Saka ndopaakaenda kumadzisekuru akati ava vakakutonga ava hamuna hazvi kubhenefite imi, asi ndikatonga ndiri musukuru wenyu mapinda paupfu. Anditozvona madzisekuru ndobva vanzwa kuti ndosaka nyaya yakavafadza. Ndobva vainamata chimwari chataurwa icho. Ndobva vaenda mutemberi yechimwari ndokunotora pamaofaringi aibviswa kuya. Ndobva vakatora mari ndobva vapa musukuru. Zvikanzi chienda unoshandisa kuti project isimuke. Kapitoro yakabva kumadzisekuru. Saka ndobva mari iyaya akaishandisei? Akaenda kunohaya mhondi. Vanasekuru vaitoziva kuti mari ida kushandiswa. Vaitozviziva. Ndobva aenda kunohaya mhondi. Ndobva aenda kuti vakomana mari ishi. Saka zvinofanira kuitika pana mufanira kuponda mabrothers angu ese ari 70. Avo kavanongotambira mari kutoenda. Ndobva vaenda kuya. Ndobva vaenda paOfra ndokubata vakomana vaya vachiita sei? Vachiuraya. Achipakatiza 1 pane 1 Jotamu ndiye akapunyuka. Anditozvona. Ndobva Jotamu chatisa ndovachaenda. Saka vapedza kudaro vakati zvaita chaichikonedzesa musukuru kuita madzikoma. Madzikoma afa paisina. Saka gwara ravhurika. Saka project yake yekutungamira kwaaida akabva ropa. Akabva atogadzwa manje kuita mambo. Yeti murayiro waMwari unotiwo aponda munhu ndinotuka iye. Ndiyo nyika yagara yakatukwa but aponda ndinotuka iye. Ndo zvatadzidza kuti nyika imunyime irege kumupa zvaanoda. Project but iye yasimuka kaipasa. Yasimuka atichande pavhesi ya19 kuenda pa21 kana Judges 9 ipapo. Judges 9 verse 19 to 21. Kana makaitira Jerubhaari neimba yake zvakanaka nezvakarurama nhasi, chifarai henyu. Abhimereki naiye akufarireiwo. Asi kana zvisina kunaka, moto ngaubude kuna Abhimereki aparadze varume veShekemu neveimba yaMiro. Uye moto ngaubude kuvarume veShekemu neveimba yaMiro uparadze Abhimereki. Ipapo Jotamu akamhanya akatiza akandogara Bheeri nekuti wakatya Abhimereki mukuru wake. Jotamu chikomana chidiki chigotwe chiya chapunyuka chiya. Ndobva chakwira muchikomo. Ndobva atanga kupopota achidaidza. Achiti kudini? Ari kutaurira kuvarume vekuShekemu. Alright. Nezvese zvamaitirwa nababa vangu Gidheoni. Ndokabhadhariro kamamiita here nemwoyo wakanaka ungoenda kuponda vana vake kuti muzukuru wenyu atonge. Kana zvakanaka zvamaita, aiwa garai nerugare. Asi kana zvakaipa,
moto ngaubve kuna Abhimereki uparadze madzisekuru. Kuti moto apa kuti kudini? Kuri kuti zvakashata ngazvibve kuna Abhimereki zvikuparadze imana sekuru Abhimereki. Zvakaipawo zvimwe zvisumuke kubva kwamuri madzisekuru muparadze Abhimereki. muparadze Abhimereki. Kakaitira kuti iko kakumana pakakudedzera. Aigumbuka saka ari kuti mukiranai. Handitozvona. Aine simba racho here. Aiwa iye hasha dzinongoitwa nemunhu aitirwa zvinhu zvinongo. Wakamboona here zviri kuitika kana vanhu vakaponderwa muhama yavo. Nyaya inogara ichitaurwa yekuti musikana kwanga akarurwa murume akamurova nemupinyi webanza ndobva afa. Saka baba munini vanga vasara ndobva vangotakurana nemhuri yavo baba munini wemukadzi ndokuuya ndokusvikomuviga. Vamuviga hapana chakataurwa ndobva vatanga tichipinda mumba tionekana. Ndobva vapinda mumba. Havana kuita zviya zvekuti wenda harigwe. Havana vaizomuviga zvakanaka. Saka vapinda mumba manje vamunini vaya vakasumuka pavakanga vakagara satezvara. Ndobva vaita zvekuchochomara. Ndobva vakachitanga kuombera vakati Mevhisi mumba muya. Mevhisi ndiye musikana wanga apondwa nemurume uyo wanga wavaviga. Saka vakakombera vati Mevhisi iwe wakabereka mwanangu ndati haungaurere mumba semunhu akazvara. Saka ndauyawo ndikati tikuradzikewo zvine mutsigo semunhu akabereka. Asi nyaya yako iyi wotorwa wega mwanangu. Chikumbirawo kana mbuya variko vakubatsire nedzimwe hama dzakaenda nemambuya rangariraiwo kaMevhisi zvaitwa mwana izvo mutomubatsira muri kwamuriko kumatara munogara ikoko. Batsirai mwana arwe nyaya yake musasiye yakadaro. Apedza kudaro vakadzi vanga vaenda wakamupurura kupururudza zvataurwa nababa munini. Ndobva vangosimuka vachibva vaenda kwabva vatopinda mumota yavo havana zvakataurwa. Saka akakuita ikakukuita sei? Patsika dzechivanhu manje vanoziva kuti ukaona panzako mabatidzirwa moto wematanda manyoro. Uchitobatsire. Ndinoti muye mutaure nyaya yeyo. Mama akutivhundudza zitereki. Vateereri rambai vakateerera. Ndinoda rimire moto rakapenyera vatsvene rakaita vadedenga nekushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama wakapawisa Pauro wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipo yerenasi rakapenyesa Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi itsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu. Tinomuchingamidzai vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Kana munhu akapondwa anomuka ngozi here? Ngatirambe takabata pfungwa idzi kuti pakapinda chitema Mwari akatuka nyika kuti iburitse zvinorwadza pakugara kwevanhu. Kaini paakaponda Abel Mwari anoti ndatuka iwewe Kaini kuti munyika ine minzwa neutumba mbeva inoda kushandwa kuti munhu adye iwewe nekuti ndakutuka wadeura ropa chero ukashanda hazvibudirire. Kureva kuti munhu akaponda munhu mapurojekts ake chero ashingaira haabudirire. Saka tine nyaya yatiri kutora secase study. Abhimereki mupfungwa make vakati kuti ndibudirire ndikaita sei akati ndofanira kutonga.
Saka kuti atonge akaenda kumadzisekuru tokurangana. Anga asina mari yekuti ashandise. Ndo vakamupa mari yekunohaya mondi dzakaponda mabrothers ake. Iye ndobva agadzwa. Right. Agadzwa kuita mambo. Rekai tichinzwa kuti zvaka mamboti paya akabudirira kawo. Ndo pana ndichibvunza. Ativerengei tiri pana Judges 9 ipapo verse 22 kuenda pa 24. Vatongi chapter 9 verse 22 to 24. Right. Abhimeleki akabata ushe pavaIsraeri makore 3. Mwari akazotuma mweya wakaipa pakati paAbhimeleki nevarume veShekemu. Varume veShekemu vakaningira Abhimeleki kuti zvakashata zvakaitwa vanakomana vaJerubhaari vana 40 zvitsiviwe, neropa ravo ritsiviwe kuna Abhimeleki munin'ina wavo waakauraya, nokuvarume veShekemu vakanga vasimbisa maoko ake kuti auraye vana vababa vake. Svika pa 24. Panapa zviri kunzi Abhimeleki agadzwa mambo. Akangotonga kwemakore 3. Unoziva kuti chinoita kuti Castle ukapromotwa pakamba kana pachikoro kuita headmaster. Chinoita kuti munhu azoti ndakaita headmaster ndi 25 years. Ndimwari anenge akatoprotect. Okay. Ukaona uchita business rako uchiita 15-20 years. Ndimwari akachengeta. Mwari akasuduruka. Chero zvese zvinodzidziswa formula dzese dzekuti maprojects abudirire wadza-apply. Even ukaenda kuma-workshop entrepreneurship zvese wadzidziswa inowira pasi. Saka Mwari anonzi akasuduruka pana Abhimeleki angotonga 3 years. Asuduruka Abhimeleki ndobataurire Bhaibheri kusuduruka kwamwari ndopari kuti akatuma mweya wakaipa. Iwe yekungoti akatendera. Hakusi kuti akanotora mweya wakaipa akatendera kungoti ndabvapo. Akabvisa project. Because mweya yakaipa inogara ichitoda kuuya kuparara. Ichitodzina Mwari Alright. Saka akasuduruka inobva yawana mukana. Saka Bhaibheri rinobva rati ndiye atumira. Saka vakamukirana. Madzisekuru nemusukuru. Bhaibheri rabva rati Mwari akazvibvumira kutsividza ropa remadzikoma ake avakaponda. Saka yangozi kai. Kutaura kwedu yangozi. Verenga verse 43 kuenda pa 45 munzwe. Vatongi chapter 9 verse 43 to 45. Iye akatora vanhu akavakamura akaita mapoka 3. Akandovandira kusango, akatarira akaona vanhu vachibuda muguta. Akasimuka akandorwa navo, akavauraya. Abhimeleki nemapoka akanga anaye vakamhanya, vakandomira pavanopinda napo pasuo reguta. Namapoka 2 akamhanyira kuna vose vakanga vari kusango vakavauraya. Abhimeleki akarwa neguta musi iwoyo wose, akakunda guta, akauraya vanhu vakanga varimo, akaputsa guta ndokurikusha nemunyu. Saka Abhimeleki vadenhana nemadzisekuru. Yes. Unoziva kuti ukaona muchitogarisana sehama, mweya waMwari. Okay. Mweya waMwari ukataramuka so munovhiringana ipapo. Munovhiringana, unoziva ndiro chaiyo kuti kamariro kawaita nesipuni isina kungobva pendi. Vanhu vanotobuda ipapo vakapopoterana. Saka ukaona muchimuka mukaswera nerugare mweya waMwari. Okay. Saka vakaburana madzisekuru nemusukuru. Okay. Hanzi Abhimeleki aive murwi mukuru. Saka akaenda pataurwa strategy dzakaita akaparadza kuparadza. Chaakatohaya vanhu kunouraya mabrothers ake aitira kuti vanhu vasazvizive kuti ndiye arimo mukufa kwavo. Zvekuti vanhu vakangosara vachiti kune mabhinya abva kuko auya uraya vanhu vese. Havana kuziva kuti zvine Abhimeleki mukati nemadzisekuru. Ndosaka vakauya kuzomukadza. But panapa manje vaburana nemadzisekuru yanobva aenda kwakuuraya vese anasekuru. Chii chavari kuurayirwa kutsividza ropa revaya vakapondwa vaya. But madzisekuru aya haasirivo vakanoponda mabrothers aAbhimeleki physically. But Mwari aiziva kuti varimo. So far pastor. Taurai nevateereri. Ngozi iriko here. Ngozi iriko? Nevaya vakafa here vari kupfuka. Kana kuti ndirawo yaMwari ndopakananga nyaya. Ndokwatiri kuenda neuri kurera. Asi ngozi iriko. Ipapo ngati zvibatei. Saka iyi ngozi yamuka manje. But mamukira aita ngozi panapa. Madzisekuru afirei vaivemo mukupondwa kwevana vaGidheoni.
because ndo vakabudisa mari yakanohaya saka Mwari zvaanoita manje anotarisa munhu apondwa oteera tsinga yenyaya unoona kuti kwayatangira sekuru vacontribute ndo vaburitsa mari ndosaka uchiona kuti pane umwe munhu anenge achinzi ndibusinessman ari kutsvaka munhu wekuisisa mushonga mubusiness ohaya zvikomana zvaanotuma zvikomana zviya ndo zvinobatwa zvotoenda kujeri kunzi zvakaponda munhu zvikatora moyo nei but businessman uyo anosara achifamba kunze kuno haatoendi kujeri asi Mwari anoziva kuti vafana vari kujeri vaya handivo kwakatangira nyaya muridzi wenyaya ndeuyu ari kutoverenga ubepa achizunza musoro kuti vanhu vane moyo yakaipa saka Mwari anoziva atuma neatuma kunoponda munhu saka ndo zvakaurayisa madzisekuru verenga pavhesi ya52 kuenda pa54 ugoerenga 56 na 57 yaJenesis 9 52 kusvika pa54 right vatongi 9 verse 52 right Abhimeleki akasvika parusvingo akarwa naro akaswedera pedyo nemukova worusvingo kuti arupise nemoto. Ipapo mumwe mukadzi akakanda guyo pamusoro waAbhimeleki akaputsa dehenya rake. Ipapo akakurumidza kudana jaya raitakura nhumbi dzake dzekurwa nadzo akati, vhomora munondo wako undiuraye kuti vanhu varege kuzoti akaurayiwa nemukadzi. Jaya rikamubaya akafa. Verse 56. Saizvozvo Mwari akatsiva zvakashata zvaAbhimeleki zvaakaitira baba vake, zvaakauraya vana vababa vake vane 40, nezvakashata zvose zvevarume veShekemu zvakatsiviwa naMwari kwavari. Kutuka kwaJotamu mwanakomana waJerubhaari kukaitika kwavari. Andiri kuona mazvipanapa Jotamu zvaakapopota ari mugomo zviya kuti moto ngaubve Shekemu moto ubve kuna Abhimeleki zvazadzisika. Asi chaita kuti zvizadzisike chii? Hanzi Mwari abvumira. Alright. Saka ngozi dziriko. Saka chindibatsira yapa pasi. Ndoona muchine kutsanangura kwakawanda. Matara nyaya yaMavis. Right. Yaba munhu akauchira wakakura wega nyaya. Saka seipapo pakaita zvinoitika. Right. NdiMavis eraro. Mavis ndo zvatakadzidza muchidzidzo chakafa. Akafa. Haadzoke kuzorwisa kumba kwemurume wake. Handizvo zvazvona. Asi chii chinoitika? Kuti murume akaponda Mavis yapa pamwe zvinosara zvisatofambewo. Kana kutopenga pfungwa. Right. Chine chakuitika ipapo chii? Ndozvatoda kuti vanhu vateereri vanzwisise manje kuti ngozi dziriko. Asi asiri mufi akapondwa ari kuuya. Satani manje zvaanoita anoziva mirayiro iyi kuti nyika yakatukwa nengare yechitema ndosaka tichita hard labor na 1 ende Satani anoziva kuti ukaponda munhu unotukwa iwewe tazvidzidza right. Saka kana watukwa zvaunenge uchida kuita hazvizobudirire muupenyu. Satani anozviziva but iye manje anoda kuti zvese izvi zvichiitika izvi mirayiro ichidzisadzisika iyi anoda kuti mupfungwa mevanhu murambe muchingoti vakafa vanoziva. Sepapa kumukirana kwaitwa kuShekemu hakunei ne70 vakaura. Hakunei nawo vakatofa. But ndingaroti pane mirau yaMwari yekuti chitema chinotukisa nyika. Right. Aponda anotukwa. Ende kana atukwa project yake aibudirire. Mirau yaMwari. Sisati tatombodi zviripo panyika zvakatotaura. Right. Saka panozoitika ngozi mirau yaMwari yakuita iri kuzadzisika. Alright. Satani ochiuya manje because chine chakamirapo. Kana chauya manje choita sekunge akushandisa kusaziva kwevanhu. Alright. Because zvinoshandiswa naSatani anoshandisa ignorance dzevanhu pa state of the dead. Vanhu havasi kuzwa kuti munhu afa chichaita. Okay. Chimwe chaanoshandisa kugona kwake iye kuita minana, kuita mashiripiti. Kuti vafunge kuti akafa ndiye ari. Saka murayiro uyu uri kuzadzisika wekuti aponda anotukwa. Handitika. Satani ouya ogara pagudo. Kuti makandiurayirei. Gudo ndora kutaura. Andosona. Akushandisa simba rake rekugona kuita minana. Tamanje muchazviona. Ende mune muchitozoona because ma projects agara anza abuda. Because ari kuzva kuti iwe patent
iye Satani kaanenge achisaka chinyatsoona kuti Mwari akuzadzisa mirayiro yake iyaiya. Alright. Saka iye manje anouya opfekera manje vakafa. Kuitira kuti mimi panze pekuti muchienda kuna Mwari munoti tiregererewo mushando takatadza munobva maenda kumasvikiro moenda kunanga. Muwedzera kusvotesa Mwari. Saka nyaya yacho haiperi manje maSatani ndiye Satani anenge aona mirau iya yakataurwa kare kuna Genesis ya in play. Saka osvopfekera ipapo rotaura riri gudo kuti mati madii kana chimwana chidiki chinobva chataura zvamakatiita izvo makandiurayire enda zvaro kazhinji tinongo takanongota kuti mati madii manje munobvuma gore riro arizvazvo umwe akadedzera kuti akabhoikurukura kunyaya dzaka mune chimwe chidzidzo chakapfuura vakanga vaponda muchinaimbomirai pasi marambeni pfungwa yanzi achava mudzungairi kusei vandinonzwa nyaya padzinotaurika vakaponda unozongonzwa inzi vari kupenga vari pamagrowth point zvinoitika maende zvekuti Satani pamunhu unoziva kuti iwo betera Mwari akasakuprotect unoirwawo kuti upenga ipapa nekuchera musadaro kwatiriri musadaro kwatiriri munotosirirofuora taurai nyama mudota ekanditaura ndechekuti chinozosaka vazotsungaira vapenge muzoda kupfeka madhumbu mweya wakaipa unenge wabva saka mweya yechina youya muzonzwa wangotaura ukufikisa toita sei akurwa nevachirotomoka mweya yechina pabata zvimwe zvacho zvinoita because Satani chinoriziraka chinogona kuongorora cause to effect enda kuna Exodus 15 uone paverse 26 uone zvimwe zvinoitika. Exodus 15 verse 26 inotiwo akati kana muchiteerera nemwoyo wose inzwi raJehovha Mwari wako ukaita zvakarurama pamberi pake ukareka nzeve dzako kumirayiro yake ukachengeta zvaakatema zvose handingaise pamusoro pako marwadzi andakaisa pamusoro pavaIjipita nekuti ndini Jehovha murapi wako. Saka zvirwereka kuti vanhu vasarwara Mwari anoda kuti vateerere mirayiro yese. Kune mirayiro yesainzi kune mahealth laws like zvataidzidza zviya zvekuti Mwari anoti musadye mafuta musadye ropa zvakadai mafuta ukanyatsomatarisa mafuta emunyama ane zvaanokonzera mumuviri wemunhu saka Satani anenge akamira zvake mumusha menyu makapondwa munhu but imimi munoti sikasika nekudya mafuta amuteerere sikasika nekudya ropa handiti mazviona maBP okwira mastroke oitika achikonzwa nekusateerera yeutano saka munhu kana astroke manje unozonzwa vanhu vakuti akarohwa nezvishiri kana kuti uyawo vakaponda uya akabayiwa takamusiya akutotaura chichechi handiti mazviona charova munhu uyo kauyo haasi mufi uya akapondwa zvagara stroke inodaro panenge pasingachengetwe mirayiro iyi arohwa nemafuta enyama ari kudya saka kopa kuzotaura chichechi aiwa kana warohwa kane stroke hati unenge usingachagoni kunyatsotaura saka ivo vanenge vakuti mweya iyaiya yauya handiti wazviona avakaponda munhu ndo zvaitika saka mukuteri vafana vamwe vanozodzungaira vachingodai pamagrowth point vachirotomoka vamwe vacho vagara pamwe vanotoputa mbanjeka kana scientifically mbanje dzinodambura pfungwa handiti wazviona saka munhu anenge ari kuchikoro vachitombopanichwa abatwa achiputa mbanje vamwe achifunga ndiri muhati saka nekufamba kwenguva mbanje dzopedza tsinga dzese dzemusoro Satani ari kuona zvese mfana wewawo utanga ungofamba manje neusiku mbanje dzadambura musoro hazvinei neakafa muri kuteere ngozi iriko ngozi hazvinei neakaponda aiwa asiri anouya mitemo yakaiswa kare naMwari yekuti number 1 tikatadza nyika yatukwa number 2 ukaponda ndiwo unotukwa iwewe then nyika maprojects yokunyima zvatopera pangozi iyoyo ndongozi but kana saka ndoda kubvunza pastor ndikuona nguva dzedu dziri kufamba waterera saka vanhu vanochidii vanhu totomboti pamwe ndiye akatonzi imi makomana pamunoimaponda munhu moya muchimhanya ndiye ndakamisa motikari pamwe acha tobva taenda waitova pati yeprocess yekupondwa kwemunhu pamwe utoriwo utoziva kuti tiri kutonoita nyaya unogadzirisa sei nyaya kana kozi ndo nyaya dziri kuramba ichiendesa vanhu kun'anga pasi chinodiwa manje ndechekuti vanhu vauye
kuti unoziva kuti gororo pamuchinjikwa rakatotsiura umwe kuti iwo uyu wauri kutuka yaanamba zvese tine mhosva ishe mundirangarirewo mushe wenyu andazvaonaka pawawira kuna Jesu anokuregerera haanei kuti chawakatadza chakakora sei. Saka muri kuti here vanhu pavanonzi vatina mombe 25 yonzi mazuva akaita mhirizhonga kwakati kune atotanga kupfuka ane 4 years asati arigwa pari kutodiwa kuti ngoziyo ipere parudiwa mombe 100 dzotengwa dzichidaro izokugadzirisana kwevanhu but chinonyatsopedza nyaya yechipa kuenda kuna Jesu. Alright. Munogona kuendesa mombe nyaya dzisingaperi because muri kutosvotesa Mwari kuenda kuvakafa. Alright. Noenda kuna Mwari. Mwari ndiregererei ndakakutadzirai pakati. Kana painewo kuzogadzirisa kungoti wakasiya mumushamane neshirikadzi ine vana vanoda kuenda kuchikoro munzi chibhadharaiwo zvokuti vana vaende kuchikoro yaimwe nyama akugadzirisana nevanhu but chokwadi afa haamuke ngozi apo mirau yaMwari yagara. Saka unoenda kuna Mwari muridzi wemunhu wakaponda unoti ndiregererei ndakauraya munhu tiregererewo mumusha medu mune zva. Are you sure pastor nyaya yekuti inobva yapera because ndo zvandauda kutsindidzira kuvateereri izvozvo ndo zvadati muchidzidzo chakapfuura vateereri zvaakuda faith kuti Mwari inini ndanzwisisa asi ndo situation yandiri mukati mayo ndibetsereiwo ndaakuzvisarenda kwamuri imi mundibatira neukuru hwenyu nesimba renyu wosiyira kuna Mwari. vateereri toda kutendai nekuteerera kwamaa muchiita chirongwa chinechi chiri kuenderera mberi vhiki rino mangwana nenguva dza5:30 zuva rovira kusvika 6:30 vanoona patv tinenge tiine chimwe chidzidzo nenguva dza9 manheru vanoteerera paredhiyo tinenge tiine chimwe chidzidzo. Zvidzidzo zvese zviri kumashure izvi zvakauploadwa paYouTube. Vane maapplication akadaro pamagadgets enyu munogona kutsvaga pane zvidzidzo zvinopfuura 60 zvakauploadwa zvinogona kukubatsirai panyaya idzi. But pari kupera vhiki rinei musi wa11 May pastor chii chiri kuitika musi wa11 May tafunga kuti tisangane nevateereri ari masikati kwakachena. Saka tichasangana paDavid Livingstone Primary School muno muHarare pakona pa8th naSelo. Ipapo ngatiwe nenguva dza9 tichaita nguva yequestion and answer uchibvunzawo mibvunzo tichipindurana live. Zvakare toda kupawo mukana kune vakawanda vaMwari kuti andoda kubhabhatidzwa kunokwanisa ndaona anondibhabhatidza munouya makagadzirira kubhabhatidzwa musi iwoyo. Vari kuda kubhabhatidzwa asi garai matizivisa. Tumirai message mufone panhare dzatiri kukupai. Toda kutenda pastor. Vapei nhare dzacho. 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Marakuchengete tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira